Yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV musvatinga wechivhitivhiti patinokupai ma-updates now nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika. A lot of you guys were asking kuti where is DJ Wole ari kupi, but nhasi sekutaura katakazvita kuti munew year munosangana nezvinhu zvakawanda. Nhasi DJ Wole pane zviri kuitika, vachazvitaurira vega from the horse's mouth. Imimi muchazvinzwira bhozi ndozoti iwo kutoya kwatoita pachivhitivhiti uchiona tichirova tichitefenura unoda nyaya. Saka regedza tibva atakuunzirai machampions enyaya. DJ Wole wagwan wanga warova zviri sei? Ndiripo techitoti makorokoto egoredzo. New year baba menoti ne hora dzatiri kunzwa idzi muchati makorokotere kana kuti moti gore zvarakakutangai mamwe matangiro ase right. Isiri langu jatairira kuti kana gore chimota makorokoto egoredzo nyanga zvakashata ngori makorokoto. Ya ayo acha zvakanakira sometimes ukatanga uri panhingirikini zvimwe nguva zvimwe zvinhu zvinoitika for a reason. Unozati gore rakatotanga matangire iwayo zvinokwanisa kubatsira. Chichakanyatsoitika timbotivhurirai mafaira acho mega. Sezva munongozivaka kuti vanhu vanotanga kudhakwa musi wa24 baba iri New Year's inonzi Christmas Eve ya tichipinda mu25 takanopfuurira mu26 27 vanhu vanenge vakumbozorora vakutora befu. Ndikati manaka ndikati mbonotsvagawo zvimwe zvinwiwa tinekuita something pashopping mall. Baba unenge uchiri wakadhakwa zve3 days hwawa unenge usati wabuda musystem ipapo. Apa unenge une humwe futi hwawa unenge uchinwa futi. Saka ini ndakakanganwa kuti panomboita maroad blocks parod yekuenda kushopping mall. Ndichitongotena kunosvika dhuma nenhingirikini neroad block baba vakazara mota yese hapana mota yaipfuura. Kungosvika ungonzi wanga uchinwa here ukangoti wonzi buda enda uko usana tombobvunzwa driver's license. License yanga zvitori nani ushayawo license uri sober uchitoenda zvako mota yako shaya mutero uri sober. Saka ndoparamba tatorwa papa I think wanga musi wa27 vataendeswa kuseri. Taendeswa kuseri baba ndopaunona kuti mosha haina kunaka. Mosha haina kumira zvakanaka. Pakashata. Maityira zvakaita hapana kuti zvanga zviri kunzi ndashayika nenyaya dzekuti politics kana kuti chiyaiwa ngofarisawo kwatakangoita mbatachikaira takaita sei takakoriwa pakashata. Saka how was the experience? Kuri sei kuseri mbotudzo inozwa pane zvimwe zvokuti uchisvika panzvimbo ka unoona situation iri panapa yakamira sei? I think ini ndakatafuta advantage yekuti ndinogara kuno kumazimba mashoma plus vanhu vanonyatsoziva kuti ndonyatsoita nezveizvaizvo vashoma zvekutodaro. And then 2 vanaita advantage yeganda rekuti ndiri light skinned because cherera ndakaenda iro rakawanda makarad zvekudaro but vanhu vemagroups vemagang aya nemanumbers. Then pozongoitawo vamwe vanenge vangoriko vakaita sei vakangotyora zvavo vachingoitawo zvavanenge vachiita but baba holding sale dzacho izvodzo anenge atori ma1 zvekutodaro. Unofanira kutosimba ende unofanira kungoita friendly nevanhu vese kuti vangokuziva kuti ndo zvautori. Ukada kuita chihadhihadhi chache vanokupindawo futi vanokupinda hard but paufriendly hwako ihwohwo haunoita hausi kuratidza kuti uri weak. Chitoratidza kuti utori chindima but uri kungotolareta zvako zviri kutongoitika uri kuona because isusu kwanga tiri kwakusiri kwemasentences kwekuti vanhu vatopiwa mutongo kunzi imimi makatodai so tatakamirira kuzopinda mukoti musi wa15 pari kuvhurwa makotsi kuSouth Africa kunoko. Saka experience yacho ndizvozvo but unenge wakaomeserwa baba unenge usina kana foni hauna kana unofunga nhamo dzese ukadzigadzira ukadzisolva ukatangidza futi ukafunga ukaita sei kudzimara wazongojaira but inini zvasingajairike baba zvinhu izvozvo.
pasingajairike zvekudaro. Pakaipa saka maningirikini mumasales ekoko anotaura semasales ekunana Joburg nedzimwe nzvimbo yekuti vanhu pane pachinyatsorowanwa mambama zvezve like I remember if you ukabatwa pane ningirikini rekuside kuRustenburg kune vakomana vanenge vachitodzemura mambama kuti munhu atopinda chero asina chaatadza then zvezve kuti vanenge vachidhimanda mari unongoziva zvinoitika mukati zvezve kuti unofanira kubhadhara rent unoiziva skiri rendere. Aiwa but kuna anonzi vanomati maholding sales anenge nemakamira kuenda kunotongwa kudheni kwedu kudheni tinomati maremand kuremand yes but ikoko unenge usina kusangana nemacriminals vanhu vaya vakatotongwa kudhara vaya urikuona sense yacho. Saka ikoko I think ndokunoitwa izvozvo but kuholding sale vanenge vangomirira kuti tichakamirira kuti makotsi avhurwe and then iwo ozoenda sei ozopinda kuningirikini kukoti wakanotongwa puwa mutongo wako ndopaunozoendeswa kunorohwa mambama kana kuti kwekunororwa kumanyowa nevakomana. It's like varugo vese vanenge vatoriwo vanyowaniwo like kuti vanhu vari kungopinda vakamirira kuzongoningirikina ndo setup yacho. Exactly and most of them anenge angoroma first time wise anenge atongonwawo mbadhakwa ende vanhu most dzakatonyanya ikoko nyaya dzeningirikini dredrinking and driving then pozongoitawo vamwe veGBV vekumamisana vekurovana nevakadzi nekunetsana kwakusimbori namacriminals ekuti tingati macriminals chaiwo ekuti vangatyise zvekudaro. Alright, saka angari malighters. So saka lesson manje wakadzidza ndiripi after wapinde kana zvinhu zvawanyatsogaya kuti imo ndezvichipi like zvekuti vanhu vanenge vari curious vanyazonzwa kuti iyo munhu paabatwe akatanga kufunga nezveicha zvizvozvo. Uchitanga kubatwa baba chaunoita zvekuti ndakarwa nebaba rasi ndiri kurwadziwa ndiri kuita sei handisi kuda kudya unoita sober nepo inonyatsokurowa mumusoro munyatsotanga kugara saka hatoma hwani kaya womba wanzi muvhani baba ini nangu ndakaita laki handina kuzoiswa cheni vamwe vanhu vaitoiswa cheni ipapo vakatomira vachizipinda umuita so but ini handina kuzoiswa cheni baba but unotozoona kuti life iko yakuenda imahwana. Ndakafunga zvinhu zvakawanda baba, ndikafunga kukumbira vamwe vanhu vandakatadzira kana kuti vandakafunga kuti ndakatadzira ruregerero. Wapedza kudaro mama vombo vachitanga kufunga kuti watumo inini ndaane 7 days ndiri kuchema kana 5 days ndiri kuchema ndiri mukati. Watumo vanhu vakaita sana madzibaba eshanduko ende sichasi yacho vari padheni. Vari kudyei zvakamira sei kana kunamata baba unomboita serious nekutanga kunamata unoita serious nekutanga kunamata enda unotaura kuti ndikabuda dora ndichanwa futi but hatoziva tinozongotanga zvedu kupambera apo but munhu kakwe kana uri kunze kachingoramba uri kunze usafarire kupinda mukati kana kupara mhosva mawana. Pfungwa yekuti unogona kungoendeswa kuZimbabwe kana kubata here uri mukati manje kuti vanogona kungotiti vekunze ndaimbonondingiri. Inini advantage andakaita futi one mapapers angu anga aripo but chandaikwatira manje ndechekuti ende we keep it a secret even munhu anga ane foni yangu aisatombodayira makozi kana kuresponda kuma-messages. Ndakatongoti ngatingosei zvakaita sei zvakadaro because the moment atotaura kuti DJ Holly vasungwa vari pakati nyaya dzacho baba unongoziva nezanupf zvaanoita saka pfungwa yekudzokera kudheni ndanga ndisina ende ndaingonamata kuti ndachangozvikipa zvisazikanwe kunzi zviri kufamba sei uyezvo zvakamira sei. Even momzi yangu chaiyo haina kana kutombozviziva akangozviziva ndimudhara wanga ndinaye kuno kudhara wangu nemupana wangu nepefamily padhuze saka momzi nhasi atozondisira message chiti nokunzwa kuti wanga wakasungwa ndikati ndakatobuda momzi mamomzi neBP nechii vanenge vasingaziva kuti zvichazofamba sei. That's true. That's true. Saka anambobvira ndaita shiningirikini inonzi
pfungwa yekuti ndichaiswa kuZimbabwe and then nyaya dzacho dzepolitics dzedzakuzobatanidzwa aiwa kana aiwa it's good to bake baba kana matodzoka kudai so ngoma ndiyo mastreets anga akakumirira kama streets manje neaddiction yekujaira kupinda pachivhitivhiti anga asina kubatira unoona kutongovhumbuka uchirekodha keko unenge usina kana nguva unoziva kuti usitoboekana kuti ndoswera mustudio ndine intaneti ndine chikafu ndine hwawa ndine zvese but unozomboti ari kandimbobudawo panze ndomboona poise uma hakuna izvozvo unenge usina kana time kuona kuti dzanguva ai zvamira sei chichiri kuitika unenge wakaomerwa zvekutodaro saka unoona kutongofunga kuti kwatoedza uchitomuka uchiona vamwe vanhu vachiri vakatorara kana kuti pasati patotanga kuitika activity pozera pambo tinotogona kutozobatwa nehope kwakunoedza wakutozonzi nguva dzakwana chimuka yawakoma. Alright, what about pa team boss? Obviously I guess kuti unongo katosangana kana nedzimwe shamwari koko nyaya dzaitsva here akumene kumbanyazotaurwa nyaya dzeko mukati meme. I think ndakasangana neteam 2 mazimba anga aripo bada vanhu vangasiri futi vanhu paindaneti vanandomboziva kuti ndinani. Tokotaurawo nyaya kuti munotaura dzese munotaura dzepolitics munotaura dzakangosiyana and then muchingomixa futi nemakaradhi ikoko nemamwe maxhosa anenge arimo dzingoriwo nyaya dzakangosiyana dzeupenyu and hazvimbori zvekuti unenge uringotandara infact ngoti mungowaraidza nguva and then vamwe vanenge vachingonyebawo vamwe vanenge vachitaurawo ndakambosungwa ka2 vamwe vachiti ndakasungwa ka3 vamwe vachingonyeberanyeberanawo kuti vakasaita sei vasanzi mafirst timers ozati but hapana ungotandara and then haisimbori nyaya yekuti takati chiko I think the environment yanga isiri nyaya yekuti inotyisa zvekudaro zvekuti ungambawanyanyotya kuvhunduka zvekutodaro yanga iri at least a friendly environment and vanhu vacho unotoona kuti these are not criminals vanhu vatongota sei vatongobatwawo nebhawa vanhu vatongoriwopo vanhu socialization taitosocializa nevanhu zvakatonaka. That was good. What about pachikafu apa kudya ukulumo handozati sometimes chinenge chisingadzike kune vamwe but munhu azvijaira zvechibhanditi hausisi zera rekutya kudya koka but chikafu vanhu vanenge chipiwa bho zvavo. Aiwa chikafu vanhu vaipiwa bho chikafu chakatonaka but ini nangu ndaisadya cheikoko ndaita chekuwikirwa chikafu and then icho cheikoko handambodya nenyaya yemapoiseni nechinda ingokwata unoziva kuti brain dzako dzechingokudza zvinhu zvakasiyana chitoti chikafu bho chekutoti chitori standard. Because chokwadi haipa brain dzinombotacha kuti uchigaya kuti kana vari kuzviziva unototi kokana ndasangana kana nechimwe chigananda chiri mukati imomo chakatotaura kuti mukomana tanaye urikuona brain dzedzichitacha baba brain dzedzichitacha unenge usina kumbonyasogadzikana plus fear yekunyadza unenge wakambonzwa kunzi ninge akazotya zvakati akazotanga kurutsa ropa akazodaiso ari mujeri baba unenge uchikwata. Alright kopa I don't think kuti pane chimwe chandakangana nyaya yekumuka munomutswa nguva iwa but mune makamirira kutone mutemo kunzi mukairara here. Hakuna mune mutongorimo muholding cell pane time yamunozombobudiswa zvenyu muchienda panze umboona kuti zvakamira sei but mune mungorimo mukati imomo makamirira kutongwa mamirira sentencing. Zvasiyana nekuti mapiwa sentence mato mujeri chaimo ndokune maroutines kuti muri kumuka na 6 modai so musi wakati muri kuita masports musi wakati muri kuita zvakati aiwa zvasiyana neipapo uku machenyu kungomirira nguva kuti mutongwe muende kuti sei muendeswe kuningirikini kucourt. Alright. Iri bho I think zvese taningirikina zvinotaurika kana kuti zvinofanira kunzwikwa nevanhu I think it's fine but 2026 uri kuionawo sei muri kupromisa chiko pa 0.5 ndakamboti ndimboona kuti zviri kufamba sei zviri kuitika
handisati ndanyatsogadzikana kuti ndinyazoziva kuti totangira papi tikufamba sei, but ingoma ndiyo hatisi kumira kuramba tichidyisa vanhu chifumuro, hatisi kudzokera kumashure, ende ZANU-PF inofanira kutoziva kuti tori pama1 mugore ra2026 uno tichienda towards my elections a2028. Saka tirongoti vatsigire 0.5 ngavaramba vachingotsigira zvinyowani tikugadzira tichiramba takada sei takangodaro chete. All right, thank you so much.